Yo, I think this is the last one. Hey, apa yakatosvika kureba futi. Yabida. Pamwe yakasvika kureba vaikwata ikazorapo kuuploadawo. Kuichiri kuuploada. Saka I don't know. But I will try my best to upload everything. Takabira utizi kuti what happened to the receipt for tomorrow. Kuti kana paine zvaitika hatizivi kuti chii. I don't know. Iri handina kumbotarisa futi paenda. Haana kumboita kudhara dhara zvaitika manheru takuona adziva. Tikatarisa kicheni tikaona kuti zvese zviraita hapana chatebuka. And then apa ndakawana kutarisa kuti mukwestion marks ari kuera. I don't know. Tichatarisa. So, this is the last one. Yatiri kuda kuti tibva tagoita everything clear. Pane zvese zvataida kuti tigotaurawo. Ndataura the reason chaita kuti titadze kuita live itsva because of magetsi. Hatizivi kuti what exactly happened. That's why I didn't manage to do the live. Because ndisina kwatatombosvika because live inotya moto zvokuti. And so ndatichiri pakutenda. Toda kutenda munhu wese vandisina kudeedza nemazita. And if you feel like maybe pamwe ndakusarudza kana kuti kusvora, no, please forgive me. Pamwe ndogona kunge ndatokangamwa. And then ndozofunga later kana kuti ndozofunga inonzi chii. Ndozoita zvokutozoti ndakutozoona zvo zvakutaurika. Like what happened pana vagomasabhina paya. So, mondiregererawo, but I'm just involving munhu wese. To those vandisina kuedha mazita, vanonyatsoziva kuti there is no way Swaga can forget about me. With all the support and the care and being there for me, pace up. Then no, tatoitira protection yenyu imimi yekuti musanyanya kujindaidzwa musocial media. Zvinondirwadza, zvinondibata. This is why most of the time ndichizouya paya ndichiadresa ndichibhuya kana ndichipopota kuti why do you have to involve other people on my issues. I open my page alone. I don't inform anyone that I'm going on live. Everybody, even those who are close to me, I don't inform them that I am going on live. I just come by live. They come semawira anongoita munhu wese. Handina munhu wandinozoinforma kuti ndakuda kudai, ndakuda kuenda palive, ndakuda kudai. Zvokudai ndaiita zvokuinforma, I don't think kudai ndichitombokanganisa kana ndizoita sei, because they are very, very strict. The people that you always try to involve my issues, which is bad. Saka ipapo vanhu ngavapazive ipapo. Handina munhu wandinoinforma kubvira pakangoparara timu rangu randainhingirikana naro, randaishanda naro, rinova Sisimeli, ndatite Mazivanda. Handina vamwe vanhu kuti ndakazoenda kuzoita zvokushumana navo, uyu kuti apinde palive mumwe ari papa kana kuti uyu adai. You understand? So ipapo garai mazviziva. Those vanoda kuti kana paitika chinhu kana kuti vaida kuadresa Swaga, they want to involve
each and everyone who support me, who is close to me and stuff like that. They are just trying so hard to push you guys away so that munenge maakutya kukomenda, mune maakutya kutambanuka, mune maakutya kundisapota, then mangwana vomuka vachiseka kuti haisina kana vanhu zvavanongoita zviya zviya. You understand? Saka just know that, and I believe kuti imimi you know it. I know you have to be strong, guys. Be strong for me, support me, love me. Hazvinei kuti uri kundida nechii. Inini handitarise mari. I don't value money. I don't value stars. Yes, money it's important. Money it's do life and stuff, but at the end of the day, money comes, money goes, and hakuna anoziva mangwana. This is why tichiti ngatisadhadhirane, ngatisatsvinyirane, ngatisadzikisirane, ngatisatarisirane pasi. Chaive pasi zuro mangwana chinomuka chapamusoro, chachiri pazasi chinomuka chapasi, chachiri pamusoro chinomuka chapasi. Ndozvinoita Mwari. Upenyu hunotenderera, upenyu ivhiri. Hakuna anoziva rakarongwa naMwari for anybody. God change things. Life ndeyaMwari. Patinenge tichifunga kuti tagona kuitira munhu utsinye, Mwari ndopavanobva vakuratidzai kuti aiwa, ini ndini Mwari. You understand? Ndini Mwari wezvose. Ndini ndokwanisa kuita zvandoda kuita neupenyu hwemunhu. Handiti? Hepachino ndanga ndichida kuti nditaure, rega nditange naFadzi. Life with Fadzi, my sister, how are you? I hope you're okay. And I want to say thank you for being there for me, for standing with me, for fighting for me. Kutukwa, kuitwa sei, I know it's very hard, it's very difficult to support Swagga. It's not an easy thing to do. It takes a lot of sacrifices to do that, which I am so grateful and very happy that you are my strong person, my strong love, my strong friend on social media since day one. Chandakakuziva usati wakutomboita zvesocial media izvi, uchingondisapota, uchingomira neni, uchiita sei, which I appreciate and I don't take that for granted. Then ndoda kuuya, pane the post yainzi yakapostwa here, yakatorwa ikanopostwa nambuya Mazerera. Yapostwa yakuzoanalyzwa. I just heard about it and I didn't go and check it because I just see it was just so rubbish to me, according to zvaitaurwa nevanhu vakandiudza. Zvichinzi animeno ndendakatoisenderwa, ndakaisenderwa post iyoyo. Yeah. But pane zvanga zvakanyorwa here zvichinzi wakati ndakuti handichikanganwa, but I remember because when I saw the post, handichanyatsosiye, but I think I saw the post, somebody took a screenshot and shared with me, and then zvanga zvakanyorwa ipapo zvaakuzopersonalizwa nambuya Mazerere, zvichizobva zvaaitwa kunge imwe iyaiye. Unoziva kuti chinoitika Fadzi ndechekudai so. Panoitika chinhu, kana tichiti tinowiranga totamba tese, sometimes pane pamwe paunoona kuti apa pari kuda kuti nditsiure, asi kutsiura kwandoda kuita, ndoda kutsiura
kune umwe wangu. I think I talk to you most of the time, like we don't talk with every day, but hatinyanyopedza nguva tisina kutaura, you understand. Pamwe pacho munhu akanaka, munhu ari loyal, kana kuti anoda munhu, kana munhu ari pamadifficult times, achipiswa, achitsikirwa, achiita sei, I don't think kuti you have to join just because of your zvauri kufunga kuti undionese, asi kuti unotoenda kune munhu iyeye sezvo uchitaura naye umuudza kuti but naiwe soga zvazvakadii kuti apa nepapa, apa nepapa, apa nepapa. I think zvinokwanisa kuti zvipedza. Hausi kuonawo here kuti zvanyanya kana kuti unyatso zvinhu zviite the relationship irambe iripo and tichingowirirana semawirirano ataingoita, tichingoda semadananirano ataita, you understand. Handisi kuti zvangu there is any problem to me zvangu, but I just wanted to clarify something on that. Number 2, pawakanyora pandakanyatsonzwisisa nepokuti wakati iwe Swaga wacho unozonyanyawo futi kuenda kuma-extremes and stuff like that. It's something like that. So kwazvazvakutaurwa zvichibva zvaitwa sort of ndokwazvazvakutongoipiswawo zvazvo, but it was not that too bad zvekudaro, asi kungoti timing chete yekuita izvozvo plus on public, you understand. Uchiziva kuti pane zviri kubvira kana kuti moto uripo. Kana uchitodzimura moto haudzimure moto nekudiridza parafini kana kuti kutsvagira zvitsotso kuti unhingirike. At least it's better kuti munhu kana kuti hausi kukwanisa kutaura nemunhu kuseri kana kumuonesa, because I always talk to you. Handisi kuti it's a must kuti kutonga, because I don't want bad narrative yekuzonzi kukuudzira zvokuita, but I'm concerned nerelationship yedu stuff like that, you understand. Kuti hazvizopi picture yakanaka, wona zvazvanga zvaakuchiitwa manje. Ofuicha vanhu vachiti hamuudzire munhu zvakanaka, hamuonesi this and that, wakuonesawo pauri kuonesa kuti apa parong, apa panoda kugadziriswa, of which you are right, but wona futi vaakuzvipidikura. Saka munhu akangogara akangokuvenga instead of saying at least kuti umuonesa paanenge ari wrong, but they were using it against me, kuita kunge zifi wandipandukira, kuita kunge zifi wadii, of which it's not a big deal zvazvo, even nyangwe kuti munhu anenge aida kungochinja munhu ari allowed to do what they feel like to do. But I'm just saying, because I know and I believe there's no way you can do that to me, because of the love and the good relationship that we had both kudhara, you understand. Saka inini I don't see anything chakaipa, but I'm just trying to kukuonesa out. No, I think it was not the right time. If you wanted to do that on public, I believe kuti muoko kana uchinyatsonoti ari padown and ari kutonyatso kuchererwa guva, it's better kuti uzomirirawo nguva yekuzoita izvozvo papublic. Asi kana dai kwakuri kuserewa munhu waingofona, asi waga inini munikuona kunge zvadai mamiriro azvaita kana zvadai zvazvakadii kuti apa nepapa urwu haupaonewo here, you understand. Haupaonewo, zvinongoita vana Dhumi B, vana CCTV, vanhu vese vari padhuze guys vanodzitsuura vachotoonesa pandoitawo wrong, pandokanganisa. But mukukanganisa sometimes unogona kutokanganisa usiri kuziva kuti wakutokanganisa, ende mukukanganisa macho imomo sometimes zvinotrigwa nehasha nezvaunenge waitwa, you understand, zvaunenge waitwa. Because paipe pawaitaura papost iya yeka
you know what, I believe kuti sometimes ukaona kuti munhu uyu ane hasha kana kuti munhu uyu ane uyu ane issue yekutadza kuzvikontrola kana atsabwa, sometimes just leave that person. You understand? Leave that person. Hazvirevi kuti inini ndinokutadza kana kuti ndinokukakazisira vanhu. Hazvirevi kuti inini ndini ndinongoenda musango ivo vachifamba nekuti direction. Inini I don't attack kana kunetsana nemunhu asina kunetsana neni. Handideni munhu. Handideni munhu. Kuti ndongokaya nangodena munhu asina zvaandiita kwakutovhura life kwakutanga kutukirira munhu kuti zvaita sei. Zvaita sei. Iwo wane nguva makore mangani wandiziva uchindisapota. Wakambondidzwa ndichikuitira mashiripiti iwayo. Nekuti you know where to draw the line. You know your boundaries. I know my boundaries to you. Kana tichitamba, you know kuti isu wakanotamba neni kusvika apa. Ende iwe unoziva kuti ndotamba nasi kusvika apa. But ukakrosa boundary rangu inini, and then kana ndazokuudza kuti wakrosa boundary rangu, woda kupaparika kana kuita sehuku inenge yachekwa musoro, ndopapepachi panozosimuka mhepo. Just because of the way I react, that doesn't mean kuti ndakanganisira munhu. Iye atondikanganisira, but pandamuonesa kuti wandikanganisira, apaparika sehuku yachekwa musoro, ndozvasimudza mhepo. Nekuda kuti wanga uchingoudza munhu chokwadi. Zvakafanana naiye musikana yakanga akuzoianalyze mbuya mumaserere achizi kana yakutodii this and that achiita sei. She doesn't acknowledge all the wrong things that she have done to me. Yet she want me kuti ndi-acknowledge the wrongs that I did. She want me to come here and kneel down to apologize to her because of the wrong things that I did. Why can't she take responsibility of her mistakes so that when she take responsibility of what she did, I will take also responsibility of what wrong I did. Then we talk about it and discuss if there is a need of apologizing to each other and move on. The problem inotangira pakuti you cannot acknowledge your mistakes, but you want the person that you have wronged kuti acknowledge akutadzira. That's where pandinoramba kumbonyikidzwa. That's where pandinoramba kuti handibvume. And sure handibvume. I don't do that. Nekuda kwokuti you cannot kuda kungoona zvakaipa zvakuitirwa iwewe, but zvakaipa zvauri kuitira vamwe you don't want kuti uzvione. Hausi kuda kubvuma, and then you expect me to bvuma. Are you my mother? Are you my even my mother chaiva handibvumi zvandisiri kuda. Even my mother chaivo vakanditadzira, ndinogona kutoita nguva yakareba ndisingatauri navo. Ndakatsamwa, ndiri angry, kutozokumbirwa ruregerero kuti aiwa zvishuwa paipe mwanangu ndakatadza, ndiregererewo mwanangu. Mai vangu chaivo she can do that pavanenge vakanganisa. Then inini ndo yandombunyikidzwa nerimwewo zimunhu ndakangoona pasocial media rakapretenda to be a good person to me, and I keep that munhu padhuze neni, and then munhu iye otaura ndaabuse, otaura kundiita zita basa, ndozoreacta ndodzi nditatadza, I should apologize. God forbid. Never. Saka ndozvandinoda kungoti ndingotaura
Other than that, I really appreciate the love, the care, the support, the sacrifices you have done to me. May God bless you. I love you so much. Ndiani umwe wandandapinza ipapo? Ndiani umwe wandandaisa ipapo? Ndiani umwe? Ndaida kuisa pasisimire pepetsira. Ndiani umwe? Okay, Sisi Chipo. Sisi Chipo ganbuko nimbowasiya. Pamwe zvanambotaura kuti maybe pamwe ane chikunwe chavo nacho, maybe it's better vakandiclarifyira kuti ndizive kuti what have I done wrong because of some of her movements, the way she does, the way she talks to me and stuff like that. So I just believe that maybe there is something that is in need of us to talk, if she's willing, or if there's anything that she really want me to know so that we can move on. Chichi ndiani umwe? Pane umwe munhu here? Pane umwe munhu wakakosha wokuti I need to address. Okay. This one is for my friend, my best friend. I respect and ndambotaura nezvake. I just feel like let me say it public pano, so that kune vamwewo vanenge vari padhuze nepamwe vanenge vaine way yakadaro yavanenge vachifila nayo. Pamwe vanenge vaine something chavanenge vachifila nacho, chekuti maybe pamwewo it's not a bad ningi zvayo, but I just want to clarify there and to make people understand how life is kuna Swaga. Ndokupa mienzaniso kuitira kuti abva anzwisisa zobatikane Mishi. Mishi, I love you so much. Ndinokuda mwana baba vangu, and I appreciate you are a soldier. Unerudo, you can stand. You have got so much care, the love and support, which I appreciate you. Why ndisora hako nekuti nditaura, but I know kuti hazvino nebasa rese, ndikutongoitirawo kuti sometimes mwana anogona kuona zvinhu in that way, and then zvoita kuti vamwe vanhu havazokwanisi kutaura kana kuti kuexpressa themselves kana vachifila like that. Pane zvimascreenshot zvakapostwa zvaitenderera pasocial media zviya, the reaction and the way yandaka understanda nayo Mishi, unako zvakaipa zvawakataura kana kuti chii, but I just felt like the energy paipai yanga isiri necessary. Why? Because I think wakatora zvinhu zvepasocial media too serious, kana kuti ndotichi okay, kenipa nangobatanidzira munhu wese ari padhuze neni kana kuti anondifarira, anondisapota. Guys, kana mukanzwa
anything chiri kutaurwa pamusoro paswaka, either ndokunzi ndaba, either patone purufu, either pane chii, don't quick to react. Don't quick to react until swaga wacho manzwa saidi rake, until swaga wacho abvuma wrong wake, until swaga akuclarifyirai zvese, so that musapusiswa pasocial media. Mukaziva kuti swaga anovengwa nevanhu, muchabatsirika. Mukaziva kuti swaga anotaurwa zvakaipa, hamufi makanetseka. Musavhunduka moto wemapepa iwo paine matanda ane mazimbe. Musavhundutswa nemutsindo webete. Muri kunyatsondibata. Chero chese chinotaurwa pasocial media about me, musarohwe neani. Guys, vakandifollowa kudhara, vakatamba neni kudhara, vakandiziva kudhara, zvandinotaurwa pasocial media handizvo zvandiri. Anything chinotaurwa left, right and center over my name, don't be too worried. Musavhunduka. Swaga haana chaasingakwanisi kumirira when it comes to zita rake. Either ndakanzi ndiri mbavha, either ndakanzi ndiri skama, either ndakanzi ndiri muroyi, either ndakanzi ndiri chii, pane chandisina kutaurwa rini. But pane one akamboya nepurufu. Pane munhu akambonyatsouya nesomething chekuti munyatsobhirifa kuti izvi ndozvishuwa. Kubva pese noise 1 January to 30 December, tikubata rimwe gore 1 January to 30 December, noise it's about swaga, kuipa kwangu. But pane ane chanobatika here, chinonyatsobatika kuti ichi ndakanzi ndiri muroyi, ndine nyoka, ndinoisa vanhu muhari, ndinozodini, ndinouraya vanhu, pane chandisina kutaurwa. Ndozvanditongori. Vanhu, people always do that. Especially Michelle, you know me better. You know, we have known each other short period, but you know me better because I become close newe zvokutodaro. Zvokuti ukanzwa something pamusoro paswaka, unofanira kutoseka. Unofanira kutoseka. You don't have to take it serious. You don't have to panic. Ita zvinoita vana Sidhiva. Usangoti ukanzwa mabhera aya anenge angorira kana pito yangorira yekuti hazvaswaka, nekuti you care so much for your swaga, and then you become so worried zvokuti unotozoitwa vulnerable, kushungurudzika, kubva watonhisa just because of zvipito zvaridzwa zvokudedza zita raswaga. No. Because paipai waitove nehasha chaidzo, hasha. And handisi kutaura in a bad way kana pane chinhu chakaipa chakaitika, but I'm just trying, because pamwe vanhu vanenge vachitofeel in that way, you understand. Saka ndosaka ndazvitaurira panapa kuti ndikuonesei mese vanhu isapa. Chero zvikanzi ndauraya munhu, chero muchipuwa chiV11,
wait for me, wait for me. Handi munoona futi zvinoita Dhumebi. Dhumebi haatomboratidzi vanhu kana kuti ndareka kana kuti atobhilivha zvekutaurwa kana kuti zvatozodai, stuff like that. Haaiti izvozvo, chero vakamuunganidza sei, vakaungana vakamugarira kumukomba, haaiti izvozvo. Anomirira ataura nhasi waka, anzwa kuna sowaka wacho. Handimuona semistake yemascreenshot aya aiposwa, ainzi ndikadii zviya, ende makanga makutomhanyira kubhilivha zvinhu zvisipo, zvinhu zvisipo. You understand? I saw like wakanga uine hasha, ende hasha yako, hasha dzaunga unadzoka hadzina zvakaipa pamunhu ari concerned, pamunhu aunoda. But I believe sometimes it's better kuti umirire muridzi wenyaya ataure, because unozonzwa kasaidi like zvakazoitika paya. Ndakuchikuonesa kuti ungasoite waridhi nezvokupenga izvo. Hamusi kuona kuti mari dzaitumirwa kuZimbabwe idzi. Ndakaenda kuZimbabwe muna November kupera, ndapedzwa ndoZimbabwe rimwe. Kwema hamusi kuona here kuti kuirisita iri wairi pachena mamwe adzimwa. Hamusi kuona here maflag aya ari kuratidza mari yakachimhanyiswa, wakati kuno kuSouth Africa ndotambirira mari mubhengi mayusa nenchi how yagomete. Kana yometa chaiyo inongokunyisawo, nasi painozopinda mubhengi rekuno inenge yatokumaranzi. Inongokuratidza yeto kuti watambira mari yakati ikumayusa, but kupinda kwayo mubhengi, zvino iyaye yapinda mubhengi, unyatsoona mari yapinda mubhengi yatoaseptwa nebhengi kumayusa muno muSouth Africa. How there was a lot of loop, like zvinhu zvazviri pachena paya, asi kungoti vanhu makavhundutswa nevanhu vane noiza vanongotsvagira swaga zvimhosva zvina basa kuti ndingonzi ndakaipa. Imi hamuna kuona strategy. Onerai zvinhu, swaga harisi tsotsi, swaga harisi mbavha, swaga haaroyi munhu, swaga haana utsinye, swaga haazi all those things that people say, kunze kwokutuka munhu anenge amuprovoka nekuita hasha idzodzo kuenda kumaextremes, nekuchii chimwe futi chaninganyatso zvokuti zvamufanira kutombovhunduka izvo munofanira kutoti swaga anozviita. You understand? Chii chimwe futi chandanichida kutaura, chimwe chandanida kutaura, chii chimwe ndatokanganwa, nechihure, kuti ndakambohura asi handihuri. I think those who follows me, they know kuti that was not me. A situation that pushed me to be there. They know. Because dai ndandiri hure chaiwo ndichichinjanisa left, right and center, tisina kana pandozisa, you know. But because hamutombondioni kana ndine varume wacho, hamutombodi, so that has to tell you the real swagger. Vese vanotaura ndinoba, ndinozonyebera, ndinozodini, iwewe Michelle unotoziva, uri munhu wekuti ndaitokusendera kana maaudio Landlord achitaura before even zvese zvazva zvatombosvika izvi kubva kudhara. You know. And I don't know what was chaikuita kuti uvhunduke kudaro, yet unonyatsoziva kuti zvikwereti zvangu unozviziva, saka why pfungwa dzako dzisina kungoti okay, kana kuti akaipiwa mari yacho iyoyo nezvikwereti zvaainazvo zvemumarendi,
Saka which means pamwe mari ndoko yakaendazve. Why? Like even dai mari yakauya kwandiri, I don't think kuti ndaichengeta mari ini ndiine zvikwereti zvemarendi. Zvomeka sense. Saka I don't know kuti chii chaivhundukwa paya, chaida kana kuti ndiexplaine paya. Hapana, I don't see kuti paive neanything chinobatika chaida kuti ndiexplaine. Yes, vakomasabhina vakaita nekuti vakanzwa zvisirizvo. Ini ndaitaura specific vanhu vaiita noise. Although zvangu ndisina kudeedza zita, iyo nhingi yangu yekuti handideedzeri vanhu mazita kana kuburitsa zvandaitirwa kuseri. You understand? Kunenge kutori munhu atozviburitsa ega because of the hate and whatever that people end up to my people vanondisapota, vanondifarira. You understand? I don't think kuti iwewo mishi zvauri padhuze neni, CCTV vakanipa mari, it's your right to know or not to know. I don't think so. I don't think kuti Hazel akandibatsira, unogona kutondibatsira iwewe Hazel asingazvizivi. Why should I go and tell Hazel? Why? Ndoda kunzwa. Kana ndichida ndomudza, asi kana ndisingadi handidi. I don't think that there is anything wrong because munhu ane mapersonals ake. Iwe ukaitirwa zvawaitirwa kana kuti ukadi zvese unondiudza. Your personal nhingi, ukapuhwa mari kana kuti ukaitirwa chakanaka, zvese unondiudza. Can you see? Do you understand? Yes, we are public figures. Alright, vese vaitaura kuti mari dzavanopiwa nevanhu, dzavanobatsirwa nevanhu, ndiani wakauya achipa explanation pano? Hadzisi mari dzekukorektira vanhu, munhu ari kutambura kana kuti munhu aita sei, dzekuti dzinonzi dziri kudikwa transparent. Ndapiwa iwe wandibatsira. Pamwe ndauyawo kana ndauya ndichichemawo kwauri undibatsira. Which means mari ndaishandisa kazvawandinhisa izvozvo. Kana iwewe muridzi wemari uchiti aiwa ndakubatsira swaga kuti utenge kana kuti mubhedha, enda unotenga mubhedha undiratidze, ndoda kuona. Yes, you have the right. Ndokuti wati unoda kuona. Kwete kuti Sabhina andipa mari, ndamukumbira vakomandina kana dringi mumba, handakana chekubata, ndionewo vondiona. Ndakatenga kachani ndakakumbirira kana kuti chandaida kubatsirwa nacho. Saka ndozvandingauya ndovhunzwa pasocial media ndanzi wakaitei nemari iwe, hausi kuona kuti ndienda kupenga. Ndienda kupenga. Saka kese I have to explain. Musabaka family. Those who love me. Musabvuma kupusiswa pasocial media. Don't make me feel weak. You understand? Kubaka family. Don't make me feel weak. Kana kuti ndipe sei ndavulnerable. Ndipei chigindagoriya imi. Ndipei chibhanditi. Because kuti ndisimbe, it's you. Comment section. Madestiny helper vanondisapota. Manje kana makungovhunduka kese kana I will feel weak. Ndopedzisira ndavulnerable. Ndisina sei. Ndopedzisira ndango munhu wokungozi mundazi, munhu wokungoti zimunhu. Saka don't do that. Make me feel strong. Bring back my confidence. You vanondisapota, ndimi munofanira kundipa confidence. Ndimi munofanira kundipa simba rekumira pandinorwiswa.
You understand? You've got a lot to answer these people. Musabvuma kungoitiswa yese. Either pama situation it's better in chokauma